vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tichingoti mangwanani akanaka. Muri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini kumusha kuchivhu, but pari zvino let me just say kuti I am stuck munomo muHarare. I am a university student. Zvinhu zvakaita kuruma danda, and for me sometimes to return back home, like kana kuri kunzi we are no longer going to school, I can't even do that because ndechitoona kutoti mari hapatomborina and the situation yekudeni ndinotoiziva. So for me to tell my parents kuti kunoku zvinhu zvakaoma, I really do not want to do that. But I have been recruited nevamwewo vasikana ava mukomanashe, like vakatouya kwandiri vakatonditi iwe uchaziya nenzara. This was after ndaita almost a week mukoma ndichirarama neporridge. Ndakasvika pakuonda zvekuti kana the very first night when I went and spent the first night nembinga yacho iyoyo yainge itori yechikuru. This man was older than my own father. Yakaita kundishora ikabva yanditi aka ndo kanonzi karoad runner chaiko, because ndainge ndapera apa ndichiziya nenzara mukomanashe. Ndaita week ndichirarama neporridge. All that I was left with in my room was upfu nesalt necooking oil. What I will do is that upfu hwacho sezvo hwainge usina kuwanda, ndaitoita zvekutobika porridge mukapu, then I will just drink so that at least I can survive. Kuchikoro kwacho kuti kwainge kuchamboendeka here mukoma, even though I stay like a walking distance from the university, but simba ndainge ndisisina, ndaingogara zvangu ndakangorara until one of the girl that I was friends with, she came and she visited me. When she came to visit me, that was when she saw kuti zvinhu zvainge zvisina kana kutombomira mushe. So akabva azondibvunza kuti what was wrong. I just pointed at everything. Akatongoona kuti mumba kana chekubata mainge musitomborina. Akabva anditi we are going to make a plan. Ipapo mukomanashe, even though I did not want to go ahead with her so-called plan, but I was about to starve to death, I just agreed to whatever. Kana phone ndainge ndatengesa, my parents were busy trying to get in touch with me, but they could not. Phone ndakatotengesa kutoti ndinge ndichitokwanisa kutotenga kahupfu nei mukoma. That was when paakandiudza kuti aikwanisa kutaura neimwe mbinga yaakambodanana nayo, who will be gladly want to be with me mukoma. I just said it is fine. Ndokubva ndazonzi chigeza ndikabva ndatengerwa mafresh chips nedrink. Mukoma ndakati ndichidya mafresh chips aya, she even laughed at me because ndakatanga kudikitira zviya zvekuti semunhu ainge aziya nenzara. Later in the evening, that was when the guy came and picked me up. This guy akaenda neni kune imwe lodge. When he undressed me, ndakaona akaramba akanditarisa achitondishora nekuzvishora zvekare because of how thin I was. Akati akando kanonzi karoad runner chaiko. Ndakaramba hangu ndakanyarara, ndaida kana kuyeredza misodzi, but ndakangoti ndoita sei, chandiri kuda imari. Murume uyu akarara neni usiku hwose, and then he gave me some money. Early in the morning ndakabva ndamukira mutown ndokubva ndanotenga magroceries, ndikabva ndatumidzira futi amai vangu mari. Vakandibvunza kuti ko mari iyi waiwana kupi? I then told kuti ndainge ndava netumwe tumapisi job twandainge ndava kupota ndichiita. After that, that was when my friend introduced me to my current boyfriend. So kubva zvandakatanga kudanana nayo mbinga, even though atori mukomanawo wechidiki, but mukomanashe munhu uyu munoziva anonzi ma red flags. He has red flags all over.
but what can I do, because ndiye munhu anotokwanisa kutondichengeta as well, and I still have a long way to go in university. The red flags are like munhu wekuti ane violent outbursts, anomanipulata, and he has this creepy tendency yekuti sometimes anokwanisa kundiudza kuti ndichienda kuChina chichichichi, because that is where he buys most of his stuff for his businesses, because anima tender and what not. So ipapo paakanditi ndikuenda kuChina, aifungidzira kuti maybe ndichasara ndichimuurira, but inini hangu izvozvo zvechibhishu mandiri hazvitomborimo. So that was when I noticed kuti anotonditreka. How did I get to find out? Ndakabuda pamba makuseni ndichienda mutown, so ndakabva ndazoenda ndikanogara pane imwe restaurant. Ndava kuona munhu ava kundifonera achipopota achiti, ko uri kutsvaga imwe restaurant imomo? Ndikati aikaka, ko imimi munogonditi ndiri kutsvaga imwe restaurant, ko imi muri kuChina, what is going on? Pandakazobuda ndo pandakaona kutoti the guy was not even in China, he was parked opposite that restaurant. Mukoma ndakatukwa zvikanzi uri kabhishu, wanga wakatomirira chikomba. Ndikabva ndatanga kuchema, ndokubva azonditi sorry. So that is what he does. Anoti kana akaita zvaanenge achiita, later on over azondikumbira ruregerero. So mukoma Nashi, I still remember kuti there was this other night, as always he controls me. So takaenda kune imwe party, just a social event. It was me and my friends. Then ndakati ndiriko ikoko mukoma Nashi, iye akanditi he could not go with me. Apa my friends angu ose vainge vaine mbinga dzavo, so I was all alone. Ndakabva ndatanga kutaura neimwe friend yangu, but he's just a guy. So whilst I was speaking with him, all of a sudden mukoma ndopa ndakangokaruka munhu atosvika ava kutondidhonzera kuside, akabva atonditi ho, saka ndokusaka wanga uchida kuuya kunoko uri wega, even when I told you kuti I can't go with you. Ndikati kusaka apa ndatadzeiko? Ndokubva atotanga kutopopota, but ainyara manje kuti ange achitaurira pamusoro, because people were just all over the place. Akabva anditi kuya kuno. He grabbed my hand tightly mukoma zvokuti ndakanzwa pain. He threatened me. Akabva andidhonzera kumotikari yake. Akabva azonditi ndike ndichikwira mumotikari mukoma Nashi, ndobva atanga kupopota achirova steering wheel. Akatora foni yangu mukoma, akati atora foni yangu akangoibata kudai, so he then broke it into 2 pieces just like that mukoma. Apa I was really nervous. Ndikabva ndati you know what, chivhurako door ndikwanise kuburuka, since he had locked the car. Mukoma Nashi akabva aramba. He then said, oh, it is because uda kuenda kunoita zvechibhishuka, manje I'm going to show you kuti inini I'm not the one to be messed with. He drove and he drove and he drove mukoma, zvekuti ndakanyatsokuona kuti awa ndio anonzi mahwani. Saka ndakabva ndamubvunza kuti naiwe ko uri kuendepi, because we were like almost in the middle of nowhere. Akangotsika mabreak mukoma zvekuti I really do not understand this guy. It is only that motikari yacho I am as big SUV zvekuti dai twanga turi tumwe tumotikari kana kutopiriguka ingadai yakapiriguka motikari iyi. He then said kuti I am such an ungrateful prostitute. Apa achitaura neni kudaro, he was pulling my hair zvekuti zvainge zvava kutorwadza. Akabva aburuka mumotikari mukoma, then ndokubva atanga kundidhonza achenditi buruka. Saka ndairamba because I was scared kuti munhu uyu anokwanisa kundiponda, since we were almost in the middle of nowhere. Saka mukuzononetsana naye akabva anditi saka uruda kutozviita sekunge uri munhu ane simba kaiwewe. He then started punching me mukoma mudumbu, and akabva achizondihedha, and I started bleeding right there and there mukoma. Apa I could not escape because ndainge ndakaisa seat belt. He dragged me out of the vehicle mukoma. He then dumped me there, ndokubva andikika.
akavhara madho emotikari yake, then ndokubva atanga kudrive. I can say kuti he drove for about 100 meters. Apa I was just there barely conscious mukoma. Ndaingoona malights emotikari kuti iyo iri kuenda. He immediately stopped and then he made a U-turn. Zvekuti ndakazotoita zvekutokambaira mukoma Nashi ndichitomhanyira musango because ainge achitoita sekunge munhu ainge achida kunditsika. He then stopped mukoma, akabva atanga kupopota, akapopota zvisingaiti, akabva avhura passenger door from the inside, achipopota, akabva anditi, ndiwe wazvikonzeresa zvose izvi, pinda mumotikari, uri hure remunhu, kuswera uchitaura nevamwe varume kumapati, what was going to happen next, handiti manga muchazotoenda mukatonoita lula. Akapopota, ndikati, to save my life, it is far much better kuti ndingopinda mumotikari, otherwise munhu uyu anokwanisa kundiuraya. Ipapo ndainzwa dzungu sezvo ainge andihedha mumusoro mangu. Mukoma Nashi then started driving. Akadriva mukoma apa ainge achifonera imwe friend yake who is a doctor. When we returned to Harare, takabva tazoenda kumba kwefriend yacho. I think kuti it was somewhere kuma 3 a.m. by the time that we returned back to Harare. Ndo pandakabva ndachizotanga kubetserwa nefriend doctor yake. He then started stitching me nekuti ndainge ndakaita kutsemukira pahuma apa after andihedha. Mukoma Nashi ndikabva ndapiwa mapiritsi and I was told kuti andaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumapurisa or to do anything. So I just obeyed his commands. Mukoma kusvika pari zvinozvi. I am someone who has been hurt painfully, physically, emotionally and mentally. Above it all, ndichiri kudanana naye. So right now, chinondirwadza ndechekuti munhu uyu I can see kuti he is a toxic partner and akatondiudza kuti iwewe kuti ndinge ndichikuroora hazviiti, which is very painful. Saka paakandiona ndava kuyeredza misodzi, this was 2 weeks ago, paakandiudza kuti iwewe if you think that we are going to get married, you need to forget about it. Then akabva anditi it is because ndine musikana wangu wandiinaye ari kuUK, ndiye wandiri kufanira kuti ndinge ndichizoroora. So pandakatanga kuchema akabva anditi, sorry baby, I did not know kuti I was hurting you. You know what, if you behave and if you treat me in a nice way. Ndikati, what do you mean when you say kuti if I behave? Akabva anditi kunditeerera, kuita zvose zvandinenge ndichida and to treat me nice wo, uchindipawo bonde riri extra hot. So ndinoitiswa zvimwe zvinhu zvekuti chibereko changu chinokwanisa kuita nguva chichingorwadza, but ndingagodii naye mukoma Nashi, like there is nothing that I can do, things are just hard mukoma. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi dzimwe nguva munhu anokwanisa kana kutondinyima mari. Chii ichocho naye akomana? Hanzi munhu anotondinyima mari and haadi futi kuti ndinge ndichiita maboyfriends. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokomberawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma Nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kurarama ndiri kuno kunyika yavatorwa kuSouth Africa. Ndakaroorwa uye zvekare ndine vana vangu, but ndinorangarira nerimwe gore apo pandakatorwa nasekuru vangu ndikanzi kwainge kuine vanhu vainge vachida musikana webasa. Ndainge ndichangopedza kunyora O-level yangu ndokubva ndatanga kushandira vamwe amai vainge vachigara kumasuburbs. Mukoma vainge
vaine kantini yavo. Dzimwe nguva ndaimboshanda kumba samaid, dzimwe nguva ndichishanda zvekare kurestaurant. Mukoma Nashe each and every night taiti kana tachaisa paya vaiwanzokutora inini neumwewo mukomana, then vobva vazodriver mukoma in an opposite direction. Taizoti kana tasvika kumakuva ekumbudzi, then vaibva vazongotanga kufamba. Dzimwe nguva vaititi tinge tichiburuka mumotikari oro kungotisiya tigere mumotikari tichingoshamisikawo nazvo zvavanenge vachiita. Saka vaingozosarudza chero guva ravanenge vasarudza randomly, then vaibva vazoisa $, kana kuti 10 US. Mari hombe yandakaona vachiisa pamusoro peguva, it was 100 US mukoma. Vaiti kana vadaro vobva vaombera, then vobva vazotora ivhu paguva racho iro ravanenge vabva mukuisa mari, vobva vangomwaya mudenga, then we would return back to her house. Pamba ipapo mukoma Nashe painge pakanaka, but wainyatsokunzwa kuti pamba panapa spiritually it is like a spiritual prison. Waitoti dzimwe nguva kana wakagara so you will just start to feel kuti I am being attacked spiritually. Even if ukanzi unenge uchiona kana mamovie till late hours, waingoti kana ukangoita mistake mukoma yekuti unongozobatwa nehope wakagara pamasofa, dzikirira raikurova ipapo mukoma waitokwanisa kutonyatsokuona munhu achitopinda mudining obva atouya obva atokudzipa. Ndakazongosiyawo basa pandakaona kuti maspiritual attacks acho ainge anyanya, ndokubva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa mushure mekunge ndamitisiwa nemukomana wangu akazova murume wangu. So mukoma Nashe ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Ndoda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nhai zvinoitirwei? Pane vakambozvionawo here izvozvo zvekuti munhu unoenda uchinosiya mari daily mukoma Nashe? Kunyangwe tichibva kuchechi taitomboenda kumakuva ekumbudzi votonosiya mari. Zvinoitirwei? Ndo zvandodawo kungobvunza mukoma kubva kumhuri yeZimbabwe. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichivapindurawo mucomment section. Hanzi zvinoitirwei? Pakaipa. Let us try to talk about that issue in the comment section.